Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mastreets esocial media muma ndinoswera ndichitenderera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Dhuma nechikomana Killer T. Handiti Killer T aiwa vanorova ngoma. So ndisati ndakuratidza izvo ndasangana nazvo mumastreets umu Killer T. Handiti kana unga usati wasubscribe, I kindly ask you muzukuru kuti hapana chekudi hapana chekumira. Subscribe, turn on your notification bell kuti pega patino upload a video you will be notified. Thanks very much nebasa rese ramunoramba muchiratidza pabasa pano pamusha penyu basa richienda mberi. Handiti ndisati ndakuratidza izvo ndinazvo Killer T. Tine muzukuru wedu muzukuru wangu, because I am the only Zimbabwean uncle. Handiti hakuna umwe, ndini ndega wazukuru, the only Zimbabwean uncle. Ndabva ndataurawo nechizukuru changu chinonzi icho Kodi Rank Marshall. Handiti Kodi Rank Marshall vazhinji tinomuziva. Aiwa mupana murungu akajaidzwa. Tichange tinaye tichiita live streaming on the 21st of October nemusi Wednesday, kureva kuti mangwana kune vari kuona video ino nhasi. Handiti so ngaticheke pacommunity tab pedu tichaona posta rachona. Inzwai kavazukuru, yaitisupport basa riri panapa. Handiti tizosangana naKodi timbodatso mufaya nemubvunzo tichimubvunza kuti zvakasiyana ndikuudzira kuti muchamubvunza kuti kudii. Zvakasiyana musangane naye. Handiti mafans aKodi tichange tiinaye. Come and let's meet with this young man who is making ari kutrend, ari kufamba nebasa. Handiti mumastreets esocial media. Kodi wachionaka ndeuno chimbomuona izvo anoita zvimwe zvake izvi. Shimira wakadaro Kodi. Shimira wakadaro. Right, inzwai kavazukuru. Come let's support. Ngatimbonzwai futi Killer T and motiudza kuti what do you think kuma comments about Killer T chingoma chake chinyowani chavo ari kubika naLevels. Naango saying the only Zimbabweans ango. Handiti tobva tatichi much love. Levels bura chimwe yikicho ilati ndamotini shimba kana shimba manje mipipo na washimbisa kana mnauni na wabalisa oyo ndamotini shimba kana shimba